saka mama kutoka 1975 Aisha da shi so ai da na sai da na ce na saka daga sana ko ba sai ba na cikin da ba cikin diwan da yin ta kai da saka ci san na ne da 제가 진짜 간지 중국에 진짜 상간 되는 오늘 시추한테 좋잖아. 여가 먹고 있잖아. 제가 나가고 되게 잠깐 내려 주시죠. 아스 내고 같이 거랑 같이. 제가 몇 번나 공부. 이거 내가 좀 보내라. 그래서 이마와 있고. 다 이거 어디는 뭐야. 그거 그냥 만나 그만 가까이 와도 좋아. 아마 제가 좀 보여서 가는 거 좀. Tapi kau macam orang lucu, betul. Orang aku orang lucu. Sekarang aku kurang kau kemarin kawan. Kasih kawan. Kemarin kita mau kemana? Sekarang kita saya mana kita pun nak lama. Mari lihat nak kawan. Jadi nak pergi kawan. Jadi nak kawan akan sendiri nak lucu. Bukan tu bagus. Jika bawa aku anu tu bisa. Jadi bagai nak kawan tu akan suka kawan. Azo aku dah hinda kadang nak pergi kawan. 네, 왕이 와 이거 엄마 뒤에 놓고 이거 내가 내가 수가 받았어. 이거 버튼 엄마 뭐 있었나? 잠깐 애교 낭만 나와. 누가 애교 간다 이거. 와 이거. 이거 내가 손 받아 줘. 그래서 만난 친구 그러니까 내가 구몬나 거 이야 무슨 지 뭐. 그래서 또 친구들 모난 내가 거 봐. 잠깐 나 가자 가자. 너가 자 온. 원자 cái chạy cái trong của một hồ vào bà con đi. Sakaวันwakaka wanawapara basi nje kutoka kwa msala hii eganja kazi upo kuseli kwa tutu kwenye bazo kama hiyo tumini kama hiyo tukaka kudiza iko akasunga yende kuchimba sasa ndio kama tisa kama nenda kwa bazo tani tungano ndio ni watu ni ndio sasa ndio zinaenda kumbana kwa hiyo sasa kazi tu sasa kazi ndio kuliko bazo sababu kwa namna kama mapesa yenye murumo kwa kadini anga ni muhonde ndiwo basi saka akafuna akadigo tiger ko rashibodi akasunga yini akatinda kwalisi wase saka akavagala kanya bazi kusika magani tambura kusika hapo ndo faso so kama ndio takuti kuhonda tirazo kwa saka nina se kutoki ndio ngine yake kumuona kwa maisha sasa kufanya hivi kuona kwa ndeta vile zanti na kisi takuti la kuchenja wakatanga tesho mbaisi chikutumwa muti tado sumu huko kitu zote amai baba we mwana tawachenja saka vini zanti na kisi ndio kutanga jambo tenda program akatanga program hii ndio kwa chenja kuto zotenda vile mashiki nikuti wakazoya kuno festival mimi wakangonzwa master chimbota vana tite kidzo nani vakadosa zvecho munonjinji indika vana ngoti ininga andasvika ndishamuona kuti ndiye notaiwe murefu asi ndakaona kataita seizvozvo
dzinobva kuzviyambi family number 1 mukoma wedu akashaika kuna 1979 and anga ari murwiyo hwende and for 46 years so toda kutenda nechirongwa chezvination because mukoma wedu akazowanika paanga akavika anga pavigonyika akapropose so we managed to identify the data and we came to the number of remains just by looking at the data profile and identifying and basa rikuitwa iri rakakosha and to the Education Trust vanoita basa rakakosha. Okay, makakwanisa kwaita okay, initially we wanted to treat it DNA, but patakauya ndakatarisa the dental profile. Dental profile yema brother is exactly surprisingly mazino avo ese they are intact, and fortunately paakafa well akataura kuti mwana kwachapanda ndikuti pafamily number 1 baba vangu vanonzi Denford, mai vangu vanonzi Enisi wekwamberi. He gave people all the details. Fortunately akapoison, so he knew he was going to die. So paanga akufa ndopaakataura. So this information has been kept in the community, and we want to thank the community yakaita come up with this information pakubatsira kuidentify. And the Rodwell, he had worked in this area from 1975 ndopakaenda kuhuru vakandojoka I think after training, so 1976 to 1979 he operated in this area. And nguva yehondo we knew kuti aioperate outside kuno, but unfortunately after independence we just went home. We didn't know kuti akaenda kuno, but this has brought closure. Zvinorwadza kuti muzive kuti hama yenyu yakangotsakatika. We don't know kuti akafira pai, akavigwa pai, but iye zvino we are going to take his remains. They are intact. He was buried in a blanket. The blanket was intact. Everything was intact. So we're just going to take all the remains. We were fortunate kuti zvinhu zvese zvanga zvakakwana. So tikundovaviga kuPraze farm number 1 kuzviyamba. And we want to thank you for all the work that is being done near the trust irikuita basa iro nehurumende zvavari kuita. We wish we could do more for them as individuals, but I think the hurumende is doing something, but thank you. Kumusharedzinza ati nguva yehondo nindaidzi hose ndaifamba nemakomrades ekutanga vanakuita sakandonde, vanasakandonde, vanakuita mashatini, vanaperiperi shungu, vanatonzi, vanabhevheni vesa ndaifamba navo ndiri mujibha ndichitenderera wadhi ino yese. Saka zvakazoitika ndezvekuti makomrades emuri kuona akararama haana kuurayiwa nguva imweyo. Vamwe vakafa 1979, vamwe vakafa 1977, vana Bevan vanatonzi vakafa 1977 nekuiswa poison yemabhiskits ndokubva vafa vari 6. Wanova iwo takuita weforeign hero wazouya vakanditora kuti titaridzire kune makomrades ese akafa nguva yehondo. Saka ndakazoenda ndichiwatauridzira kuti apa tichiwatora ndichivashandisira chimota changu chiri pazosapo chikombi tichitakurisa iwowo. 1979 musi wa 11 October ndo wauya vice president achibva kubocha ndokwaaishandira achiuya murombo. Saka akasangana ne papa pa65. Saka akasangana nehondo yakaitwa kumaprasi
musiki wawedzerwa makomrades achiuya murongo, saka ndo paakabayiwa. Saka abayiwa ipapo ndo futi pakabayiwa makomrades anoti Consider naNhamo nevamwe tu vasingazikanwi. Nababa wangu inini wainzi Boniface ndo waiperekedza makomrades kubva kuno kuenda mati, asi haazi Nhamo uyu banhingirikire, ainzi Nhamo Inesu, but ari Nhamo. Uye uyu Sanyatwe ainzi futi Nhamo, comrade Sanyatwe. Comrade Sanyatwe pakaita dambudziko rehonde yemuruombo ndio wakazotobatsira kutora Wachiwenga vanonzi vainzi comrade Dominic kumubvisa muruombo, wakaenda nekwasharara, wakazobuda wakaenda nekuchipembere, wakazobva wakazoenda kundosiyiwa kwaTangwena. kwaTangwena ndoko wakazondorapwa wari comrade Chiwenga, wakabayiwa makumbo ese zvese izvi wakabayiwa. Inini wakaitwa wakanga wachandosvika mubhesi avo wawedzerwa. Saka wawedzerwa kudaro ndo pakauya hondo. Saka panga pasina preparation yekuti hondo ingaita. Saka wachitiza wakabayiwa mwiri wavo, wakabayiwa makumbo ese pasaka, kukwira zvese kudaro vachibayiwa nemasoja. Dai maizoona pagomo iro kune riri kumberi kwacho pane bafu ratakazovatora tikawaisa imomo vachirapwa warimo nona comrade Nhamo warimo. Ini ndikatumwa kwaTega Mateo aichengeta vanhu vepaTangwena, tichindotora mapiritsi vachibva vari muruombo imomo. Ndo zvandinoziva munyaya yehonde. Uyezve inini ndandiri mujibha, nanhasi ndingori mujibha pakuti makomrades ese muri kuona akararapa ari kuda kuigwa ndini ndakaatakura nemotikari yangu free, zvisina kana aindipa fiwo kana chinyi kana hurumende. Chichemo changu chandinoda kuti taurirawo ndechekuti makomrades haana kupera kuigwa. Dai hurumende yatibatsira kuti makomrades arimo maigwe. So far kutaura kwendiri kuita tine 28 wari mugomba 1 havana kutorwa. So far kutaura kwenda tine 6 wari paNyamasanga paMucheko havana kuigwa wari mugomba 1. Ndaikumbira kuti dai hurumende yationawo kuti vanhu vaigwe iwawo even mugomo makasara. Makadini indonzi comrade Sando Clifford Rutsate, ndinobva muBocho. 79 ndaibva kuYugoslavia, ndibva ndasvika pahondo yepamavhonde, last battle yekuti varungu vabvume kuti zvisiwa mazanula vape nyika yavo. Takapinda muno mu79 taitungamirirwa navaChivenga. Gurupu redu takanosangana pamavhonde tikaiswa into groups. Yedu yakanga ine 800 yaitungamirirwa navaMupofu navaChivenga. Saka takapinda nekuinyanga. Tapinda nekuinyanga takazosvika paRombwe. PaRombwe takaonekwa nevarungu tichikwira gomo rinonzi Nembudziya. Saka varungu vakatiteera mbichana kusvika tasvika paRombwe. Takemba panapo. Patakakemba panapa inini ndanga ndinewo 10 Dodge kana kuti ndine mota 82. Varungu vakatanga kuspota, vakatanga kudeploya madhakota nemahelicopters akadeploya. Saka pandakaona inini vaChivenga ndakanga ndavasiya kuEast Africa pandakaenda kuYugoslavia 78. Saka tasvika panhingi ipapo paRombwe vechideploya. Inini ndakafunga kuti shefu vakasara vari kokoko, handina kuziva kuti vakazopinda kuGaza futi vakazopinda kuno. Saka ndakaita musikanzwa inini. Ndaona varungu mahelicopter achidzikisa kana echideploya. Ndakatanga kuramura fogo kana kuti ndakaridza futi ndisina kupiwa order nashefu. Ndichibva ndaridza nekuti ndakaona kuti reinforcement kuti ikatangirwa chinoita chapititi. Saka pandakatanga kuridza futi makomrades akabva aridza futi chakaita chapititi zvekuti ende tanga tine hasha dzekuti comrade Tongogara tanga tatambira kunzi comrade Tongogara vafa, vakapfurwa neMuvengi. Saka makomrades akaridza futi zvakanyanyisa ipapo. Inini ndakazodzika mugomo imo
imomo kuma 2 dzeusiku zvekuti kwanga kuchitotyisa kufamba because apo pamwe waona Comrade apfurwa ipapa asi haana kufa. Apo pane mupuruvheya, pane murungu, saka waitoenda uchitsika mbichana kuti ubve munhingi imomo. Takazonobudira kumutungwa gore ndokwatakanobudira, takazoenda paGP. Handichaziva kuti pabhesi ripi ratakaenda paVietnam yaizi Nyakuni kana kuti Mukunda Dzviti panga panana Peter Mashatini. Saka ipapo takanga taifanira kunosvika kuHwedza, taifanira kuenda kunosvika Mashosho muHwedza. Tisu maComrades akazoita futi nhingi akazoenda kuna Dzapasi after that battle ero. Saka Comrade Dominic Shinenga wakabayiwa sei hamusati mapatsana ngoro? Apo pavakaita nhingi handichaziya ipapo because panorira futi kuti uziye kuti uyazoita, handichaziya ipapo because isusu takanga ini nandi negrupu revasikana 200 chichi ndo ranga ri side. Handichanyatso remember patanga tiri pamusoro. Saka kuti ndiziye kuti chef wakazoitwa sei ipapo inini zvanga zvakaoma because futi kana dzichirira aiwohora ipapo. Mazuva mashoma ari kuteera tiri kupemberera Heroes Day. Mashoko enyu munoti chii kunyika? Kunyika tiri kuti isusu mapindiro atakaita isusu muhondo tapedza kuridza hondo taikumbira vabereki kuti tiri kukumbirawo kuridzawo pfuti munomu. Vabereki votiendesa kuna mambo otisvikira kumasvikiro. Tapedza hondo yatinokwanisa kuidzorera kuvaridzi. Saka chichemo chatinacho ndechekuti tine maComrades arere Murombwe, tine maComrades arere Kumberengwa, tine maComrades arere Nyadzonya Chimoyo. Vari kungotenderera, havasi kuziva kuti nyika yakasununguka. Saka iye zvinezvi isusu semaveterans hatina mufaro hatina kusununguka nekuti vamwe vedu kana vasati vadzoka kumusha hapana zvatiri kuita. Saka taikumbirawo kuti hurumende irangarire maComrades arere Murombwe, arere mumasango meso varadzikwo zvakanakawo. Nyika muchaonayo kuti inodzikama zvakadini. Basa rangu ndine chief ekuzima. Ndinoona nezvekuti Comrade mwana wekani ende chiri kuita kuti zviitike izvozvi zvakatanga nasekuru wangu wariwo muComrade vanga vakafira kwazvo anonzi Rusu. Ndivo vanoita basa iroro. Panguva yacho ndiye anobuda achiita basa iri ende handizivi kuti anenge achiita sei. Comrade ndiye anoita basa iroro. Unozongonzwa zvakungotaurika kuti Comrade vadai, Comrade vadai, Comrade vadai. Saka zvinhu zvindane nguva refu ndichiita zvinhu zvindane makore akati wandi chaizvo. Kutora vana Chibondo paBucha kumatumba 6 izvezvi zvita panapa paRombwe tasangana nezvakawandisa stereki. Saka ndizvo zvinhu zvatiri kusangana nazvo. Asi challenge yatiri kusangana nayo ndeyekuti hatina ribatsiro. Zvinhu zvese zvatiri kuita pagiraundi panapa ndozvekukumbira. Tinoona tichibatsirwa nevabereki nemasabhuku panike panapa paRombwe. 4 months dzatakagara vabereki ndovanga vachitibatsira. Zvino tinoona kuti basa riri kutiremera nekuti dai kuri kuti government yanga yakapindira dai tafukura vanhu vakawanda nekuti nzvimbo ine vanhu vakawandisisa vakafa. Asi hatina kuzokwanisa kuti tivafukure vese nenhau yekushaya zvikwanisiro ndozvizhinji. Vamwe maComrade acho anobuda kuhama dzavo vachiuyawo, vamwewo vanouya kuvana wavo tichivasanganisa nevabereki. Tine mumwe anobva mwana waComrade namai tavasanganisa vari panapa. Ndichada kuti muvaone vakasiyiwa iri nhumbu. Mai ava vakasara vakazvara mwana Comrade uya adini aenda. Asi ndakazovabatanidza panapa nepamusaka paComrade wananga ndaona Comrade ndokubva ndatumidzira shoko. Saka mwana akanzwa shoko ari kuHarare ndokubva atanga kutsvaga vana baba iwavo ndokubva vanoonana. Ndokubva ati ndanzwa shoko rakadai. Mwana uya ndokubva azondibata ndokubva ndamutaurira baba wake
zita rababa wake. Saka akaenda mwana akanoona vana bamwe vatori panako, ndakatobatanidza family nevana. Saka ndikukumbirawo kuti muzotaura nawo mai ivavo nefamily idzodzo. Mama, imimi munoseparata sei vanhu vanenge vari mumass grave kuti muzoziva kuti uyu ndiJohn uyu ndiPeter? Ndikangobata mafupa kudai zvinongouya zvega, munhu anongonditaurira kuti ini ndinonzi John, ini ndinonzi Ningi, zvinongouya zvega. Yeah.